panguva ino the ruling party ZANU-PF pari kuonekwa kunzi pane shift iri kuonekwa nevanhu vamwe yavari kuramba yepower iri kuitika. Kuri kuonekwa kunzi most people vanozikanwa kuti they are powerful. Kuri kuonekwa kunzi ndo vakuita madecisions, ndo vakutorana chinhu, ndo zvatiri kuona zviri kurambiwa nana Christopher Mutsvangu. Asi anapinda mashoko ari kubuda panguva ino tichiona kuti aiwa VP Chiwenga vakanga vazvionawo zvekare. That's why vakazostopa zvigananda. Don't subscribe or like on the bell icon. Tina bibi champosta VP posta ndino Chiwenga muri kuona awanana Asimiri Mbobdanyira chiti. Chiwenga hammering anyone who comes across his way. ZANU-PF Harare province top 6 who received cars from Tagore to deliver those cars at ZANU-PF headquarters. Ndo mashoko awa tumina macomments. Vanhu panapa varatidza kuti the ruling party ZANU-PF vanhu vari mafungiro akasiyana siyana. Tikatiponzwa tona kuti vanopinda vachiti vachiwenga ndo vedu manje. Mafungiro emumwe vanopinda vachiti Tagore ngaapinde. Toda munhu asida kumborwa hondo. Vanopinda vachiti told by who? He doesn't have that authority. Mumwe vanopinda vachiti godo redu torida famba mudhara famba ndimwari usapotawo general. Vanopinda vachiti Tagore atori nani than mbuko dzezanu idzo akatombokwanisa kuvhura hospital inorapwa mahara Chiwenga wacho akaitei kusara kwekusapota mbozhambiti yakadzosa kubva Moxen kumusha kwayo kuti ipedzise kuuraya Zimbabwe KKK. Zvimwe chete ngazviurayane taneta isu. Maimbiro achiti makambopemberera mnangagwa achibvisa Mugabe pachigaro. Nhasi muona sevanaka muchazvirega makutongwa zvorwadza. Vanopinda vachiti ndipo patovawo nehope yangu apo opposition marwadzo. Vanopinda vachiti Tagore haana hondo yaakarwa ngaatibvirepo. Vanopinda vachiti sekuru vangu soko vambire bvudzi jena mukanya vanopona nezvekuba famba bvudzi jena. Vanopinda vachiti regerai vakomana regerai KKK munokuwara muremara handiti. Vanopinda vachiti muzanu mune chihondo chakavandira. Vanopinda vachiti pamberi naComrade Papa Chiwenga baba venyika. Ndo mashoko aripo panguva ine. Vanhu vanoratidza kuti the ruling party vane mafungiro akasiyana siyana. Imi chimbotiudzai munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinai comment section medu mutidza maviews enyu. Subscribe or like, chionda bell icon.